say guys for the people. That's what I'm telling you. No, but tell me, you are going to tell who to popota. Tell who popota. Say guys are menos puro, menos puro. Don't next team guys. Tanga chipopota guys. Tayari kupopota chitanzi mutori dzipa pabasi. Ndikwa kunzuri kwa mnenja. Ndikwa mandazi. Anditete background hiyo. Ndisa background hiyo. Vakanaka wani matupuwa vovo. Voluvo yatocheka. So guys, for the people, come and ask you to pass. By now, team here form 3. Form 4 next year. Can avoid Makayako. Ciao. Say guys, people parotono takudambudzikira chikoro toona next team zvafaro. Wakachena mpana wami. Iuchira. Itakumaita basa sisi. Chitaundazve. Sisani. Ai, zangu ndonzani. Chitaura kwasvo. Maita basa nekundiperekedza kubva kugokwe kuya neni kuno. Taura. Taurisa kuno. Tauzi makaita basa rekundikira mazepe.